Welcome back to our channel, and if you're still new, please don't forget to subscribe and ring the bell so that you won't miss any notification whenever we upload a video. And welcome to the family. If you're returning subscriber, shout out to you for coming back to our channel. Guys, thank you so much, guys, for your unwavering support. Our channel is growing. Can you believe we are now over 2,060 subscribers? Thank you so much, guys. Then nothing certain to introduce us and ndoda kukukurudzirai guys kuti malikes enyu akandikoshera ninsaletiskara ndobva ndaziya kuti chii noma programs aya vanhu vari kuvafarira ndoramba ndichingwavhangwavha ndichitsvaka dzimwe nyaya dzekuuya nadzo handiti malikes enyu ndianondizivisa kuti mukuzvifadza because it doesn't make sense kuti I come out here ndokuudzai zvandiri kufunga zvamunenge musingafariri handiti thank you so much guys. The Skara Nation andidi nemi ndinodada nemi rutsigiro rwenyu ndiri kuruona. So nhasi ndangofungawo hangu inini Saleti Skara kuti no, the Skara Nation yakarongeka mani, rega tiratidze kurongeka. So nhasi zvandaita ndanyora program line up starting from Monday to Sunday. Tichiratidzana kuti tichange tichiitei Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Tine tichiitei, toda kuratidza kurongeka because the Skara Nation aiwa yakarongeka. Can you believe kuti takatanga this channel pa lockdown? Up to now, tatone over 2,000 subscribers. Some wakatotanga ma channels, I think almost 2010. But umwe munaninga tatone 2 subscribers. So, at the Skara Nation, dinodada nemi, murikuda tiza kurongika shikuru. So, now ndauya ne program line up. Ndichange njiti mwini mwini, panecha ndinenge ndataura kuti munzu gisise. And again, Skara Nation, I've got good news. And njiti, after this video, below this video, I'm going to give you my personal contact, my personal post pane number dzandaimbokupai dziyadziya rari line regroupu rebasa nini ma WhatsApp mamwaya yanditi but nhasi ndoda kukupai private line rangu randotogara ndakatobata inini nderangu inini harina mabusiness akawanda wanda saka nderangu ne the Skara Nation anditi so zvamuchaita nenhamba idzi makasununguka kunditekstira kundiwhatsappira kundifonera and handiregere kupindura those who know me handiregere kupindura WhatsApp the thing ndezekuti sometimes ndinogona kunge ndiri occupied but definitely I'll just come back to you ndobva ndapindura chi text iyo saka makasununguka kundiitira maaudio WhatsApp even macall I can pick but strictly business right chakupai nhamba idzodzo ndodada nemi fine regai ndikuverengerei chi ndatonyora pabhuku handiti muri kuroona regai ndikuverengerai program line up yedu mamirira inenge yakaita kuti tisazorasike todaita zvinhu zvine odhaka handiti ndodada nemi the Skara Nation musi wemande zvatinoita pane toti chi takuita program yekuti break up handiti that affected me a lot ndo zvatinoita nemande kana chiti break up yakakuaffecta ka zvakafanana neni for example I was once married pandaka break up nemurume wangu ndakarwadziwa I even went wild pamwe pachona ndakutorara kudzimba dzemafriends I was drinking I was crying I was disturbed ndandisasatombogeze ndandisisina kana basa neupenyu hwangu because ndakarwadziwa kuti munhu wandakagara naye makore akadai munhu shamwari yangu yandandiri kuti ndiye upenyu hwese abva azondirasisa kusvika so I acted weird guys I almost ndiziye pamwe ndakasara padiki diki kuti ndipenge njikere chaizo chaizo so ndo zvatinoita nemandi mamirira like the plan handiti manzwa topic yekuti break up that affected me a lot saka unondiisira video iri 10 minutes iri 8 to 10 minutes handiti musi wemandi 8 to 10 minutes unoisenda pa WhatsApp yangu yandichaisa namba pasi handi muri kuzvinzwa mande unoita video yako handiti kana uchida kuzviintroducea zita rako ndiwe between 8 to 10 minutes ndo marebera anofanira kunge akaita video uchitsanangurira break up yako kurambana kwakakurwadza kusvika pamwoyo and you have to involve everything in that 10 minutes let it be short and precise because ukaita 30 minutes hapana munhu anowacha video re 30 minutes chingoti gagaga zvikwane pachi pa 10 minutes idzodzo waita video rako unonisendera pa WhatsApp dzandichaisa pasapa kana usingadi kuonekwa kana usingadi kuzikanwa zita rako wakasununguka kundisira audio iri 8 to 10 minutes right musi wemande watinoita chirongwa ichi handiti kana futi usingade kuisa audio unogona kundinyorera message hai tete
haidi wonyora nyaya yako nhoroondo yakatirebei yekuti inokwanisa kuti chi vanhu vanzwisise kuti uri kubva kupi uchienda nekupi zita rako chairo chairo kuti lediscara zvinanga nabasa unogona kungosviti chimuti. So is either you do a video 8 to 10 minutes or you do audio 8 to 10 minutes or unongonyora pawhatsapp uchitsanangura zvichienda nekuti une nguva yekunyora here kutsanangura pakareba kusvika kudaro. Handiti musi wemande ndo zvatichange tichingoita nemande specifically. Kana pazoita ukaguwa kanenge kachipisa pisa, we just fit inside program yedu yemande ndiyoyo the breakup that affected me a lot musi wemande. Tuesday tichaita inonzi chakafukidza. Handiti chakafukidza dzimba matenga tinoita musi weTuesday. Tinei tichiita nezveiko musi weTuesday? Unondiitira vhidhiyo rako riyariya 8 to 10 minutes or your audio 8 to 10 minutes or kundiisira WhatsApp hai tete hai d unenge uchitsanangura machallenges auri kusangana nawo mumba. Handiti for example ndinenge handinai ndichatoita after this video yemusikana atonditumira kuti vedu ye ndiri pakaoma murume wangu kana achinamata anobvisa hembe dzese kusara ari musvo. Handizoti ndionzirai kuti tinamate nayo mwari here kana kuti pane zvaanenge achitoita. So ndichakuverengerai nyaya yachona. Kana usingadi kuzivikanwa, you just text me or you do a voice note or you do a short video. Handiti musi wechipiri uyu Tuesday chipiri chakafukidza dzimba matenga machallenges amuri kusangana nawo mumba. Handiti chipiri Wednesday tukita yatinoti betrayed wakabetrayiwa nani being family members loved ones or my friends. For example inin I was betrayed with my friend. I always tell you kuti inin best friend yangu ndo yakatora murume wangu ikatogara nemurume wangu. So my ex-husband, so I was betrayed kuti ko yini manje yini ndava, you are my friend and you are betraying me. So video redu 8 to 10 minutes, audio 8 to 10 minutes or unonyora pa WhatsApp then ndo pandazotaura. Musi weThursday tine drama rataka introducer manje manje kana paine vasina kuriona takatoita episode 1 yakanzi zviri mudzimba play na Lady Scara. Ndinenge ndichitaridza mativi ose the bad side nezviri kuitika mudzimba nethe good side zvinofanirwa kuitwa. Ipapo ndakaita mutambo wemari kuti kana mwedzi wakupera vakadzi vanopopotera mari. Pandazoisa the other clip yekuratidza kuti no just humble yourself, discuss, you have to share ideas, hasi ako ega anofanirwa kunzwika nemurume wacho anofanirwa kuronga. Handiti and kana muchitaura nyaya dzemari usati dai wadai, let's you know involve both you and the husband, use less kwete kuti I think I have to do this. No, we have to do this, you married right. Ndo zvatinenge tichiita play yacho yechi yezviri mudzimba tinoita musi weThursday. So kana wakangwara guys, gara waro waka notification bell kuti whenever I upload a video you never know all these things can help you or umwe nomwani pake paachatoona kuti apa ndabatwa kana kuti iyi ndo challenge yandikurarama nayo, izvi ndo zvandikusangana nazvo mulife. So gara waro waka notification bell tapa Thursday. Then Friday tinoita my interview, Friday tinoita my interviews night tichita live. Handiti Maxen during the day will be promoting upcoming artists. As I always tell you guys, I'm still like ndaita zvekuimba ende ndichiri kuimba but ndaka break ane machallenges andakasangana nawo kuti especially kana uri munhukadzi kune mama producer ekuti ukasavhura gumbo havakupushire mango mako hafambi, hautombonzwikwe. Trust me, unoteererwa mba menyu chete. Inini I think I have almost over 8 tracks dzandakaita inini dzandakanyora. I'm a songwriter, I can sing, I can do that but ndine ndisinganzwike because unenge uchitsikirwa chitambo nemaproducer. Handiti so Friday during the day I'll be promoting my upcoming artist sezvandakaita anonzi Tyler Wayne ane song yaakaita manje manje yekuti hanzi aisati yatobuda. It was a short clip yekuti hanzi pane kutumira meni dai manga mataura neni ndijiti rapper Tyler Wayne. So nhasi manheru tichange tine live ndichiinterviewa Tyler Wayne kuti wakatanga sei kuti usvike apa, ndezvipi zvawaachivha, une matracks mangani, maalbums and stuff and stuff. Ndozvatii tichiita Friday specifically. Musaconfusike, ndichazongonoverenga throughout kuti musaconfusike. Handiti
program lineup yakanaka kupa kuti ausaririre ende unongochozwa kuti musi Friday ini namu upcoming artist I have kuti ndichobata ladies kana Thursday manheru kana kuti early in the morning chozwa kuti so saka haurasike kana zviri zvemudzimba zvati ini ndakarohwa nezuro nemugoti nemasaza rega ndibatete tisikara vandibvunzirewo veruzhinji kuti ko zvinofamba sei saka master kuti tine tichiita chi each and every time ne thank you then musi Saturday history time tine tichiita live ndopatine tichitaura dzese kana dzemudzimba kana dzevakomanda madrama kana kumbodhumaniswa kana kuita sei kugadzira dzimba dzenyu ndopatine tichiita live it's story time musi Saturday but in between tinogona kungoita makuwa inini ndinoremerwa munozoti ndiri kota gig chinenge changouya nendichitokudaridzirai kwamuri kuti aiwa guys paitika zvakadai ndodi ndokudzai then Sunday pane anonzi my deepest secret yekuti chero umwe munhu akainzwa anoti ii munhu aingorarama akachengeta nyaya dzakadai here naya sikana so ndozvatiri kuda kuita so its deepest secrets and confession with Lady Scara tinonzi ita neSunday toita zvataita paya vhidhiyo rako 8 to 10 minutes kana usina kusvitsa hadzo its fine but 8 to 10 minutes because ndozvauti nyaya dzacho dzee dzakareba unenge uchida kuti udi utraye kuexplaina in short so 8 to 10 minutes dzinokwana dzikaita 1 hour vanhu havazonyatsoteereri saka let it be short and precise your video kana usingadi kuonekwa unondisira audio pawhatsapp dzandichakupa idzi personal line chairo unondisira audio kana usingadi kunzwikwa voisi rako wakasununguka kundinyorera mwati yapauro kuva efeso kubva kwekutanga kuti ndakadai inini ndobva ndazoyanchichiri ndichizviverenga gaizika sekurongeka kwamakangoita Scara Nation the Scara Nation nekundida kwamunoita nerudo rwamunondiratidza ndamona kuti zviri nani kuti chaneo yenyu ichi irongeke kuti munemuchiza kuti pakadai tikuita so handizi so now I'm just going through the whole program line up starting from Monday to Sunday ndichitaura nechinono number dzangu don't worry I'll just put below this video this is my personal and let it be strictly business pane ndichitsidzisa paya zvikapa neinei hakusi kuti ndinopa bonde no handisi kutengesa stonyeni but inyaya yekuti ndoda kubatsira vanenge navangu vakoma nehanzvadzi vari muwanano umwe vari kuda kupinda muwanano vasina kubvira vawanirwa mukana wekuita vana tete kana vanogara navo pasi vachivadai that's why tichidi tichidzidzisana but handina kuti chi ndiri kupa bonde thanks for understanding then I'm now going through kubva muswe Monday kusvika muswe Sunday Monday break up that affected me a lot 8 to 10 minutes video audio or kunyora pa WhatsApp Mondays Tuesdays chakafukidza dzimba matenga challenges that I'm facing in my marriage musi Tuesday 8 to 10 minutes video 8 to 10 minutes audio or kunyora pa WhatsApp Wednesday betrayed by my friend or family members or loved one paunoyatsota pashamwari yangu yakandibatisa pasi shamwari yangu yakandirasisa she betrayed me 8 to 10 minutes video audio or WhatsApp Thursday zviri mudzimba play na Lady Scara and in between those kana ndangonzwa makuwakuwa ndenichidi ndendichiuya nawo Friday my interviews kana uchida kutongo interviewer gara watopinda muinbox mangu hapana chekumirira kuti Lady Scara inini ndoitawo mangu akadai kana kuti ini Lady Scara ndiri kusimukirawo muchase youtuber ndiri kusimukirawo ndodai tokuitira interview yako musi weFriday night then between the day we'll be promoting my upcoming artist you send me your song zvakakwana guys kuti zvoti ndozomboramba ndichibvunza chamana saka sara kunonzani wakaproducirwa nani song yako inonzani no you send me zvakakwana ngaitete Lady Scara I'm Tyler Wayne producer wangu ndikweza song inonzi kuna mambo then ndobva ndadi ndatenderedza zvosvika kuvanhu Saturday history time tichingotaura nyaya dzese dzemudzimba dzebonde dzeidzei ndobva tine tichitaura story time Sunday deepest secret and confession with the Lady Scara paune dzimwe nyaya dzaunoita mana nidzidai vanhu vakazvinzwaka kutaura kunoku pamwe dai ndakatopekeswa mabhegi kunzi endai kumba kwenyu kana usingadi kuzikanwa zvakangonaka you hide your name kana kuti unowanza inonzi chi
kana usingadi voice note again, you can just write pa WhatsApp ndinopindura. Thank you so much guys. Izvi ndakadzira program line up kuti tinge tiri takarongeka. I know the Skara Nation makarongeka, saka toda kuti zvinhu zvedu zvirongeke, kuti munhu kana uchitoza kuti amana ni nam upcoming artist, unotoza kuti Friday ndopanda kudi panda kutoenda kuinterview na Lady Skara. Kana uchitoza kuti amana in break up, I'm sorry, I'm still like I'm stressed up. You know, can I break up? Sometimes you go wild, like me. I was just drinking like no man's business, but I can break up. Could you go to person I'm saying no clara money opinion? But through counseling, you share on a problem solved. Answer a problem shared is half solved. So those are song. So guys, most of the money ako, those are the chaita, Tuesday yedu, ndakupa a program line up. So the chaita foot in chazo nyora, the shanyora reposta quit up and one go button and two show my post ready, daughter and the chicasika, kutimusara sika. Thank you so much, guys. Rambai muchiti siki, and you know that I made the Skara Nation. Without you, Apana channel. Thank you so much. Have a blessed day. I love you. Tosangana, mani rugara waisa notification because nchatanga nda check out my guests Eskom irikuita sema guests ani nda wangu waisa kagara waisa chim notification bell to sanga na ku live tichi interviewer Tyler Wayne the GT rapper. Thank you so much, looking forward to see you there. I love you.